Akaroora hama yaUjekese. Ndonyaya iripo. Kana auya here Mandrewa? Mandrewa auya. Mandrewa ndiye ndiye mudzimai wenyanya. Aiwa, handina mukadzi. Hauna mudzimai. Hauna mudzimai? Handina mudzimai. Sabu. Nyaya yemunoiziva Ani hapana anoziva bale mimi kuti ndizive kana kuti ndizive kuti kuno mhosva iripo hapana zvandikuziva uyu. Ndatotozvinzwa ndikutonzi ndiuye pamwe mudare hapana zvandikuziva. Katsukunyari padhuze. Munogara kusabu. Munogara kuchizeza. Katsukunyari kana kuti Kanyera. Kanyera. Titsvagirewo Kanyera kana kuti Katsukunya. Kanyera ari muno. Kanyera achiuya tobvura kubvunza siri kuna sabhuku kuti asabhuku mandireva munoziva. Mandireva munoziva here? Inoti dare rino ndandiri mavagari kwenya ndiri hapana anoziva mandireva. Saka takuda kuchibvunza inini kuti mandireva munoziva. Munoziva. Uyu mukomana uyu munomuziva. Ane mudzimai. Ah, mudzimai haana. Handitika. Saka ndo pachauya nyaya yekuti pachinzwa kuti ukama hwekutaurwa naMandireva nevava hwamira papi nekuti kuno kune nyaya iripo kuti Mandireva nevava zvakamira sei saka vanga vati asabvuma kuzotibatsira. Tichimirira vari kuuya iwe wanonzi Mandireva ndiani? Ndambuya. Ndambuya vako. Akudii? Mukoma wangu mudzimai wake. Mukoma wangu mudzimai wemukoma wangu baba wemudzimai wemukoma wangu munin'ina wavo anga ndiye akarora anga akarora ambuya. Mudzimai wemukoma wangu inini baba wavo munin'ina wavo ndiye akanga akarora ambuya. Saka mavatsvaga here achipinda? Wo ndimi aiwa mauya kutora imimi mamusingafanira kutopinda mamune yataida kuti mudai. Ungadzokera. Kunga yapanga uri ava uri. Imi mamiti makamu. Ngazvingodaira. Right, imbotipayo munovaziva here? Pamusoro chinenge uyu anonzi Costa Jaji. Uyu anonzi Costa Jaji uyu. Right. Mandireva uyu. Shuwa ndambuya vake. Zvichireva kuti munin'ina watezvara wake ndanga nemudzimai uyo. Saka mukugara kwavo vanga vachishandidzana nambuya ivava vachishanda vari pamwe chete saizvozvo. Sakawo mukugara kwavo handina kuziva kuti kushanda kwavo vanga vashanda mutoupiwo zvavo sekugara kwavo vachiita zvinova zvazvasvitsa kuti vazonzi vaita chimina nambwe papo ndokwanisa kuitidza zvake kuti zvakamira sei. Apa vachiri kugara vese here? Vachiri kushandidzana vese? Haa, eh, vari kushandidzana. Muri kugara mese nambuya? Aiwa, ndogara ndega. Pakushandidzana kwemurume uyu naambuya vake vaishandidzana sei? Hapana ndikuziva ndinongoona mandira ari kumba kwake ari kumba kwavo. Right, tiudzeiwo kuti imimi naambuya venyu maishandidzana sei? Vaigara kumba here kana vaibva kumba kwavo vachiuya kumunda muchisangana kumba? Ambuya vanobva kumba kwavo vanorima fodya saka kana vachirima fodya pavanenge vachityora fodya vanouya kwandinovabatsirawo nengoro nemombe vachitakura fodya yavo vachiunza kubhaundi ininiwo kana ndiri kuchiuro kwangu sezvo ndinombovabatsira kurima havana chokurimiso gejo nemombe vanouyawo ndibatsiro rebha vachiwedzerawo rebha kwangu uya ndinge ndinani ndo mashandidziro atiri tichiita. Ya, ini ne ndaifunga kuti tingarambe tichitopedza nguva. Ini ndaifunga kuti nyaya yaida kunyatsotsvagwa zvakanaka iyi. Timbo iyi yaifanirwa kuti nyatsoitwa tsvagudzo dzakanaka nekuti apa tingaende kusiko. Tingarasika. Nekuti semutsananguriro waari kuita zviriko. Mumamisha matakagarawo muzvirimo kuti munhu ane mombe, ngoro, ane zvibatiso anobatana nemumwe munhu asina. Chero akatova munyarikani munobatana nokuti mune pamuri kubatanirana. Saka ipapo ndaikumbira kuti nyaya yaida kunyatsozoitsvaga zvakanaka. Because pari zvino handione sekuti nokuti sabhuku vari kutotiwo chero kushandidzana kwacho handitokuzive futi. Chokwadi changamire. Saka amene kumboisai kuna changamire pamwe. Regai timboisa kuna changamire sezvinoita. Regai tibva tangopinda zvakare. Asi inini sekuona kwangu ambuya ndaambuya. Hatigoni kushandidzana mashandidziro iwayo kuti ndangotora ikandiudza semenza zvakatomboitika pamanjura apo mwedzi wapera. Rimwe murume akatorambana nemukadzi wake. Varambana nemukadzi wake. Ambuya kuti amai vemukadzi uyo waaramba ndobva wai ndobva wakumbira nzi achida kudyara gadheni muriwo mugadheni memukuwasha zvinoita mwana wacho hasisipo ndobva vatendera kuti vadyare vazodyara vakazotukanidzana futi nyaya yakasvika kumapurisa. Iwe mukuwasha une muriwo yako nezvako mugadheni imomo wotendera ambuya kuti uyai mudyare zvenyu muriwo imomo zvinoita hazviite zvinhu zvakaita saizvozvo. Yakazosvika kuno takazoigadzirisa nhau yekuti iwe waizotendera sei kuti unozoziva kuti wewe nemwana waambuya makasiyana nhasi ambuya vaye vakumbira gadheni wakuti dyarai muriwo vazodara mbuya vaye vaye ane zvavakazonetsana mukwasha ndobva azobhemba muriwo wacho wese newambuya wacho wese ndobva abhemba ambuya nechigumbu ndobva wada kumapurisa unomanga ndabhemberwa chi muriwo wangu zvavanenge vabhemberwa mugadheni mavo asi mamugadheni maini zvikuwasha saka pane nyaya apa vananatsotsvaga asi nyaya iripo ava ndevekupi zviya nyaya iripo saka gai mashopu inini ndichitsvagawo ndofunga ndiri ndakauya kunyandira ehe ndikasvika kuno mukoma wavo ane shopu ndikati ndikutsvaga munhu uyu ndobva anzi munin'ina wangu Ndobva ndavati hai sezvino handikuzive sezvokwadoka munogona here kusaina samuonerawo here ndobva vanzi a ah, ini handigone saka manga muno vamwe varume vanga varipo momomo ndobva vanzi inyaya ipi ndobva ndakufirefita varume vayo ndobva vanzi a ah, ko kana vachingodanana chete vasina kuroora vasina kuroorana imi ndimunonzi morima mapotatoes morima chi zvegarden garden ukorima chibage hatisiko zvekuti ndorima ndakatongorima chirimo chete ya ndasvika pamashopu pakare papo ndobvanza saka kana vanhu vachidanana vasina kuroorana e, zvinobhadhariswa here ndikati kana varambuya anobhadhara ndobva ndazodirect kumba kwavo ndobva ndazosvika ndikaona ndikazokuvasamona ndakadzoka Saka regai tizvanhasi regai titsvage tsvagurudzo dzedu asi ndaifungidza zvazviri nani kukurumidza kupeta murambo uchiri munyoro kuti azveshuwa ndaichidana tisingazivi kuti zvinogona kuzosvika pakudaro tobva takugadzirisai kuti zvifambe zvakanaka nekuti yakazodzoka nekunga shamu yacho inenge yakura nekuti mune matorera dare nguva zviri kunzi kuita Saka ijambisei unozodzoka muno mudare ramambo dotito musi wa 1 tinenge taita tsvakidzo dzedu kuti hauna mhosva kana une mhosva zvikunzwika unozodzoka musi wa 1 Ya usaende posta. Sabhuku, tozokudai zvakada musi wa 1. Asi kana mune unombo wamaviga sabhuku makubata. Unombo wandikazwira musi wa 1 unoya kuti Right. Sununguwa sabhuku.